Nyamkachi Ashley Diwe Nyangani John Goni hapo amakwatsa kuya Nyangani Michael John ndiri pano Gananzara Charlotte Ngoni ndiye atani namarebazi chinyi kwamuri John mwana wenyu chakamire nyari pambere penyu nyaya ndeyekuti tezara vanoda machorwa awo mombe 3 mbudzi 3 ne US $1,500 suyai chitupa chenyu nembo dzenyu kutaura izvozvo ndi Ashley Nyamkache achitaura kuna Ngoni Nyangani na Michael Nyangani na Charlotte Gananzara. Alright, inzwe. Aripere mwana wenyu? Unga aripo. Ngawe. Asina kuya mwana wao. Wao ndi asi. Okay. Namu zake muregere kubhadhara pfuma. Ndimire nyati nebhadhara pfuma. Zvinotaurwa nana mai pamba. Mai vakataura kuti zviro zvifambe, zviro zvinotofamba pamba. Especially na muzvare. Pamba vanodonzi pamuzvare apo. Muridzi wenyu. Ndiye anochega pfuma dzake. Imimi ngeyenyuka. Mosha ngeyenyuka. Hamuzivi. Yekubara. Asi kudi. Mosha ndeyenyu. Right, taura tinzwe. Pamusoro shangana. Ini ndiri kudawo machorwa hangu sezvavaringwa pamagwaro edare. Ndiri kudawo machorwa hangu kubva kuvakwasha vangu pakugarisana kwavakaita nemwana wangu. Vanonzi ani mwana wako? Audrey Nyamkache. Okay. Ane wanangani? Mumwe chete ari maoko. Wakatizisana, wakadii? Wakatizisana wangu. Gore ripi? 2021. Mukagara kwa kwenguva yakadii? Ndakagara gore rese kusvika December 2023. Azodii? Azokudzingirira? Kwete mai ndo vakandidzingirira vachibva pano hapasi pamusha pekanyangani pabasa pangu nokuti uri mukadzi wechikwambo. Ndo chakaita kuti umbobve pamiri pekutanga saka chasara uchandidzvinyira mwana wangu ndezvababa wako ibva pano ukaramba uri pano une zvauri kutsvaga. Saka ndakazosvika pakusumuka musi wa24 January ndikaenda kuvabereki vangu svika ndabereka mwana wandinaye ndikavazivisa kuti ndasununguka mwana. Baba namai vakapindura nemakorokota asi svika pari zvino hapana kauzona mwana. Indaiwo musango mandaito zvandandichita zvekurarama. Ndakazotonzwa namai vachiti vakaenda kumba kwamai vabereka mai vangu vanova mbuya nenhumbi dzangu vachitiwo tati nhumbi dziende pamuridzi wadzo nokuti dzakuti iremera dzakuita sedzemunhu akashayika. Kusvika pari nhasi tazounzawo nyaya yedu kwamureme Changamire. Izvo zviri kutaurwa muzvare mutotaura kuti hanzi ndiwo atozondidzinga payo. Munoitirei kudarwa zvare? Muri vanhu veumambo. Nyati tagara tatonziwa zvare ndiye unotonga musha asi ndiri kuda kuramba mhosva yandiri kupomerwa. Handina kudzinga munhu. Makaita sei? Yakatanga pamusoro muri kunyanya kutaurira pasi mukutoita vananga mukubhuya kuti unyaya kwenyu mega. Hapana ari kumbozvinzwa maina handisi kuzvinzwa chiro. Payakatanga muroora uyu akauya mukati kuchikoro kwangu muna August. Pese pakuti 2021 waigarana nemurume wari kuHarare zvasingazivi. Murume ari pabasa. Basa remurume rapera. Inini ndingana kufonerwa. Toda mari yerenda kusina hatisisina chikafu hatisisina chii. Panguva iyo ndichimbotumira zvandiremera. Ndikati aiwa naye mwana wangu kana basa pasina. Maitumira kunani? Iko kwariwo. KuHarare. Muchiti chii? Sitakatombomuziva. Hanzi hatisina mari yerenda. Muchiti chii? Chikafu. Muchipa kutumira kunani? Chiti ane mwana wemunhu uyu. Anofane chi nenzaa. Muchisapota? Ndichisapota muroora nemwana wangu. Muroora chete wamaisapota? Nemwana wangu.
musingamuzivi ndisandatombomziva ozokufonera sei musingamuzivi foni dzawe iwo pachezvavo wakapanana nemurume anditika isi takaudzwa kuti kwane munhu waari kugara nechi naye saka ari wrong ndianipa ari wrong ndianipa pakutisakuzivisa ari wakataura kuti kwane munhu vakataura zvamuri kuti handina kuziviswa aiwa ndikuti vakataura kuti kwane munhu wandaa kugara naye mama aiwaka but imuri kuti ndandisina kuziviswa ndozizwi ramaseenzesa ndisina wakagara wese handina kuziviswa ndasikatozivi kuti kune munhu wachigara vari muharare vari tu inini ndiri pavo saka patakazoziviswa nemukomana kuti inini ndaari munhu wanda kugara naye ndofunga zvazvakunetsa muharare mubasa pasisini saka ndipo ndakatanga kutaura nemuroro wangu pafoni aindifonera ndichimufonera munoyarikei kuno kudzamara wakasvika patime yekuti wakushaya kana rendi muharare vanavo wakushaya kana chii kana chikafu ndikati aiwa inini kunoku handina nzara pawakomana uyai kumba tione zvekuita ende wasati watombouya kumba takatanga tabvunza mwana kuti zvawakugara nemunhu mwana wakazivisa ere mwana wewaridzi akati mama handina kana chii hatina kana mari kunoku baba wacho akatumira mari yekuti hanzi bvudzi yakati kuna hanzvadzi yangu iri mumuharare imomo ndogona kundozivisa ikoko ndobva watumira mari kwaari ende munozivise makatumira mari 40 yekundozivisa ende munozivise muvanhu wazive kuti ndione mwana wechinyi wewaridzi mari haina kundoziviswa beni ndofunga nekuda kwenzera inga iri mumba vanhu vakatenga chikafu chavo vakaita sei saka pavakunetsa parendi hatisina rendi madakudzingwa pamba inini ndinada kututumira mari kuti ndakuyai kuno tigare panzvimbo 1 iwe murume zvausisiri pabasa mudzimai vakauya kuno chikafu hatishayiki tochigara tese iwe titsvaga chii basa waona basa beni motsvara namodika vakazotuita zvinhu zvavo vaka muri muna waaugust pawakatouya august 2023 september october november december tinai wese vari tu ndinawo pai ndinawo pamba muna december imomo makaita dambudziko rakati murora wangu aiti ndinorwara inini handikwanisi kubuda panze apa makusini ndakasikwa rigombo rangu handikwanisi kutsva nezuva gombo rangu rinorwadza handikwanisi kutakura chinhu chinorema nekuti gombo rangu rakaita sei ndakakwara saka kurwara ikoko kuti munhu aigara akarara mai vavo inini asikatovaziva akavapa nhamba dzangu ndofunga ndiye mumakuti mai vavo nyakubereka vakandifonera ndiri kubasa mama odhiri zvaatokangarwara kuno uku ndaona munhu anogona kumubatsira ati anogona kumubatsira pafoni saka ndamupa nhamba dzake nekuti agofonera odhiri saka ndakuudza imimi nekuti ndini mai muri kugara nechii dai muita zvakanaka mama ndikanga ndasvika kumba ndichandobvunza makuti kuti nhai wafonerwa ere nemunhu akati ndasvika kumba ndakabvunza makuti mama vanifonera vachiti wane munhu anogona kubatsira dambudziko renaro kurwarei saka ati achokufonera pafoni zvikanzi awazofonera ini paukudu vati kufonera ini ndikataiwa zvini mama wandiwaziva aisandambowawa ende kuti wazive nhamba dzangu ndiwo wako aita sei wakawapa ndosaka wazondifonera chii iwe chipindura mama uwaudze kuti munhu yamataura haana kundifonera handina kuzoziva kuti wakapindura namama hawana December tachida kuenda kusangana baba wangu wauya ndigari nawo wabva wauya tachida kuenda kuchechi wasvika oti mwana pakarara zvomakati mai wakafona tadii kukumbira tati aiwa ngaanyase kuenda ikoko kuna mai havahlisi onyasondobatsirwa nemunhu pachena kwete zvokubatsirwa pafoni munhu arapike ngatikumbirei murora saka takambira murume zvaanekwanekusakachuya tobva tamuvhura baba ndivakataura haisina akataura vachikumbira murora wavo yavo yakamuka hondo akati tangai maudza ashida ndiziti ashida handiyaitini kumushanda moda kundiendesa kuti ndiite sei wanga ari manene ndakobva ati svako kubuda kumaklasi mhere tetsi kunge pashi takatovhunduka tikarohanyana kuti chii chiri kuitika ichi ngoni dzashi teera munhu usiku huno kwaanoenda kuzoti anoenda kuti ngoni dzashi akateera vakadzoka wese ikava yawe yenyaya yekuti waende kunobatsirwa ndada tokusana zvino dzatotidzongana takaenda unorapa ingori nyaya iri kungotaura baba vakazoti imi zviri kuitika izvi kiyai droni mukati
nokuti azvizikanwi munhu anogona ngokuda achivangwaita sei aenda usiku kwaanenge atizokuziva ndakatiya zvei nemukadzi ndobva ndaenda nekiyi mubedroom mangu zvanza muna pane mishonga yemakunzi irikati mapiti ndobva ndasiti mudheni mune mushonga werukonye zvanza iwa bvisa ndobva ndandotora mushonga werukonye vandaisa kubedroom zviri kuitika zvatichazvinzwisisi kuti zvichasvika kupi hapana kurarwa musiwo yange ingoriyo wachingotaura takazova takagara fume imakuseni inini ndakamuka mandichindopinura dhoo ndichibuda muroora wakavhatera masure matachibva akwidza akadai kune masango makumi nipuranga so uchati kuchikoro kwedu achibva akwidza akadai saka indaenda kutoti ndibva ndadzoka ndikati ngoni makota adzoka here zvikanzi ari munhu ati amuraiti ndatosunuka kuti munhu ari mumba yowe wazondibvunzire kuti adzoka saka wanga asati ndigari pano handisi kuzoenda ndo mai wako iwowo wada kuti ndiende indiri kuti mhosva yangu yadapara ngeipi yatoyeweyo wakasvika mukuru wani takasimuka napaberedi wana uri hwaka ndobva dabuda isusu ndobva dakomangoni uri kuzviti please ndapota hamba mandakati no nyaya yekurwa kwete ngonaka nehasha akabva kuda vaaenda asara makota wangu akutema akamira akati mama inini muchazviona musadzi yangu iyi haiendeka handina kugona mupindura bekuti ndandisina kana simba cherikuta nezvinadata muchazviona musadzi yangu haiendeka yandikudanza panape yandoridza panape muchazviona yangu musadzi aidini haiendeka ndakanyarara handinogona kutaura naye achibva azoti budi achibva aenda pakwaedza ndati aiwa munhu anofamba kwakachena hapana chinonetsa aenda akandoenda kwambuya wake kuna mbuya wake wari pamusariro wanonzi mbuya wake asikati waziyo ndakati kwangu kuna mbuya wake aenda kuna mbuya wake akati wani isu hatina kuteera ndochokwadi ichi hatina kuteera takasiya zvakadini zvakadari takazobatana pamafoni nanamama wacho odrizvo angosimuka nyaya yacho yarwisa ndiyo imama yefoni yenye kuti munhu aende kundodini kundorapiwa chichi mama wakati imi meendai kuchechi ndiri kudzika kwamusariro ini ndichanoironga nyaya yacho tiregedza kugara kuchechi baba wakwambingu wati bata kabhegi kawo wapinda mudakati ndisiya zvakadari hazvidini hazviiti ndokubva tagara wakazounzwa nambuya nasekuru wachibva wauya kuchikoro tobva tachigararana pasi dare kuchitonga nyaya iyi kuti onei mamiri azvakaita zvoreva kuti zvakandisvikachitara kuna nambuya nezvakazoonapa zvakasiyana wanambuya ukati aiwa kaona panekusva mukomana akati mbuya maite maende ine munhu anachagona kugara naiwa takura inei muvadini mubva vadzoka naye wanambuya wakati aiwa idare rekutanga kairi kutanga kukugadzirisai tinotaurirana todzidzisana nditya tozoona dare rinodini rinotevera zveshuwa takataurira tikati zveshuwa ngoni madare haanzavo imhosva yekutanga iyi ngatigadzirise tikati zvinhu zvadini zvapera ndidhisemba wandikutaura iwo maodhi rakanzikumbira uregero kuna nababa wako akaenda kuna baba baba ndinokumbira uregero nezvandakaita mhai ndinokumbira uregero nezvandakaita murume wangu ndinokumbira uregero nezvandakadini nezvandakaita tikati aiwa nyaya yadini nyaya yapera ngatigarisane edu tigara tagara nditutora nyaya yadhisemba january makati akwidza zvakare akwidza nei ndine mai vakauya kuzondikumbira vanobva kwasitena waida kuunza mwana kuchikoro saka kubva kwasitena kufamba distance kwanga kuri kuri vakati teche wekwamhina teche ndinokumbira kuti mugarowo nemwana wangu mwana sikana form 1 achibva pamba apa achienda pachikora kuti azofamba distance azvidini azviti ndikati alright regai mwana ade sei auya mwana yeye wakauya 1 week paweekend kuenda manda ana kudzoka chipira ana kudzoka toshata mwana unotobvunza naye mama koma inini inda wadati handina zvandikuita sebenga zvandikuziva benga chitatu mai wacho wabva wasenda message mufoni tete mwana akauya achiti uchipinda mukichini kundobikawo makoti akanditeera wakasvika vati wakambudzwei nezvandii ndichipinda musipeya maakandorara kuti takati chirara musipeya munomu makoti akanditeera kati sasvipise mitesi ndiyakunonesa saka mwana hazvina kumufadza pakasvika kuti ari kuvabereka mwana sekuru akati saka hazvina kudi kumira zvakanaka saka mwana anga angobva achita sedacho patakapangidza mukomana ngoni makoti anga akarara semazuva ese mubedroom make ndokubva waenda kuti ona makoti uri kukonorera mwana isiri yako wokokonerera mwana zvinhu zvausina mubvira wakatenga ini ndanatofara kuti mwana we auya ochibatsirawo mai omuka achindoputswa chimoto kana uchiri kana iwo hauiti yowe ndimai wako wandirongera
ndiyo watondirongera zvese izvozvo yangu futi ndatopusana zvipo papatunu ngona kati ona mangwana ndiri kumutsa na 5 uchamuka undoputsa moto uchidzisa mvura yekuti neogezi bhozi wadzinga chenyi mwana anga apanapa ngunobva buda raita sei achibva aenda tasarana makoto angu tiri 2 hapana munhu aripo akasimuka makoto imimi mama imimi ndiyo maronga zvese izvozvo kuronga foni dzekunyeperedzi kuti imi mutu ina adakusa mupinduro ndakaramba ndakanyara ndakabata shaya ndakagara pacheso akapopota ndakazomuti iwe get away man ini ndichine vana vadiki inini vanoda kuchengetwa nini handisida kufane stress handisida kufane bp ndiregerere please makuti akandokutenga airtime kunonzi kwaMr. Kwanao ndobva apinda muspare market akatanga kufona amene akanzi ndiri kufonera baba kuSouth Radon inini mukaona ndafa pana ndimaiwa wako ndoda kunyora will yekuti kana ukazonga ndafuma ndakafa munobvunza mai iwa wako ndiyo wari kuda kundibe ndiyo wari kuzondidaiso kawanoti mwana wavo anoteerera mai iwa wako anogona kutonditema nedemo kana akanzitema nedemo anodini anonditema achipedza aiwa imene ayenzi baba aizofonera sisi akataura zvaudini andakabuda mumbemo mumwe nezvona handamubvunza ndobva ndenda kuchiki chendano chiri kunzoo ndakutanga kuputsa moto kuchikini chakudziya ndakazona gadzugadzu makoti abu apika katrous kake jacket rake reorange iri kunge chii akati ndakwenda nditi manditi get away ndata bye bye apa next apanga kuti usavanze kutaura makoti uzone madzokero wakamboenda ukadzoka nditika usavanze zvekudini zvekutaura uzone madzokero ndokubva aenda handizipo akandodzokera inda ndatogara mumba ndandiri ndega ndakabata shaya dzangu desi achibva apinda mumba nguwa arimo ndokubva azodzoka akati ndikuda birth certificate rangu ndakati kunani zvanzi kwamburi ndati wakandipa birth certificate rangu wo muchazviona ndobva buda akaita sei achibva aenda ini ndakazodzoka mukomana manheru aiaska iwe birth certificate ramakoti akaita zvanzi aiwa mama ndakatora mapassport angu zvitupa zvangu ngirini chitupa chamakoti cheform 4 birth certificate rani rake ndakaisa mufairo muye munogara zvemabirth certificate evana venyu kuti zvive safe regai ndinotarisa apa wakaisa usina kundudza regai ndinotarisa abuda akati mama birth certificate rakatora master certificate chetu ndakati wo pandakonyara ndokuenda pakaita sei makuti aenda achiuya akati chitupa changu chakarasika kuSouth Africa handina chitupa ndototora chitupa achisvika mukati memushana aenda isadina kutiwa inini ndiri kuti ndii ndakamudzinga handina kumudzinga ngoni akanga asitoripo atoenda baba vacho hawapo ndokuenda isa hatina kutevera ndochokwadicho hatina kuita sei hatina kutevera takamira kuti achauya nambuya nasekuru zvakare semaendera akamboita mbuya nasekuru wachiuya watitozomera dare rechingani rechipiri kusvika tikuti January, February, March, April, May kungoziva mayese ari kuHarare June, July mene munana July mundu kwakazosenderwa baba message kuti kuno kwane mwana ini ndobva ndasenderwa na baba zvanzi kwane mwana mukomana ndikati makurukutu pamwe hondo dzese izi yanga iri nhumbu inogona kuzviita sei kuzviita izvozvo unogona kurenga necho chidoko ndobva ndatosenda message makotiwe makurukutu mwari ngaite sei ngaakudzwe haina kupindurwa message iyoyo after a week 2 weeks ndakazonzwa ngona kusina kuti mama muri kutaura naodri please musataure naye tikati ngei zvanzi zvaari kutaura hazviiti zvaari kutaura zveingona kati mama please senai nazvo zvaari kutaura zvidini hazviiti saka ina handina kuziva kuti zviri kunzi zvaari kutaura hazviiti zvakambomira sei saka avo vanhu vaisenderana mameseji avo murume nemukadzi inini ndiri kuhana zvandaita sei zvandaiziva mumameseji maitukwa and in fact ndiri kuti ndaitukwa inini ndini ndane nyaya yese ndaitukwa mumameseji yayo saka ngoni anga asingadi kuti mameseji atiaone airamba kutitaurira zvakazoita kuti tione mameseji aya foni yake yakabva yaramba kuenda kuWhatsApp uko munhu anoda kutsvaga mabasa haasi pabasa ndokubva achinjana foni nekahanzvadzi kake kari kumba kuti apiwe ine WhatsApp iyi isina WhatsApp ndo makazoona mameseji kuti mama uyamona mameseji ari muno ndikati ndisire mufoni mangu saka akaiswa mamwe wati mufoni mangu mamwe wati bvayaswa mufoni mababa ndinocheda kucheka mameseji iyayo ndiakazotikonzeresa kuti nditi no inini ndine zvinhu zvemunhu
zvaari kuti inini handichatori bai wako wakashandira zvinhu zvangu saka zvazvaonga watori. Inini ndakuremerwa nazvezvo. Ndini ndakatsvaga mari inini nekuhaya mota. Tibva taenda kuna mbuya Gawo, mbuya wake. Mbuya ndio nyaya dzirapa. Toda kuti mutiendese midziyo yemunhu. Pfungwa yangu yakaita kuti ndisumuke inini nababa, ndakasumuka inini nababa nevakoma vangu inini wanoitwa mai Chicha nasekuru Nomeni wanga ari driver wechi naiwo mbuya Gawo ivavo. Pfungwa yangu yange iri kuti tikanga tasvika mukati memusha kana vari kuti zvinhu ndakazviroya tosumuka tofamba zvochenurwa kuti ndakaroya zvinhu zvemunhu here kana kuti kwete. Hatina kuzotitora. Mbuya Gawo akatiperekedza tasingakuzivi kwesoko ndo akatitungamirira kuri kugara Audrey kumba kwamai wamai wake ndo kuna mai wake. Musha wavo takatoupa kuti radongo rirapa mamiti akasitodona kudai so which means vakakurwa kunani kuna mbuya sataenda kuna Audrey kwa ari because midziyo yanga iri yake. Tasvika Changamire dungwe redu rekusvika panhanga mai vakanga vari pamaplates wachibva wati nekuseri kwedzimba vaenda. Mbuya Gawo vakati nhai mai Lari kochi hapana wakamhoresa ndokubva waenda. Isi takabva tabva mumushano wake patandogara mumamiti kuseri kwerodhi tatakanga tiri papapo munhu muridzi wacho aenda ndobva tandogara mumamiti tichimirira kunzwa kuti zvichamira zvakaita sei. Saka kubuda kwakaita pakazounganidzwa vanhu vainzi vana mbuya wemusha wekwa ikoko kumaraini kwavo ikoko. Mai ava hatina kutomhoresa navo vaenda vakatouya vaiti kutimhoresa maoko tikatiombera mama akasvika pandogara. Saka nyaya yanditsetso wakuru wanga uripo nanambuya wanga uripo wechikuru zvikanzi maunza mbatya kunoku hakusi kumusha kwa Audrey kunonzi kwani kwamaseni macho ndaikangana kwamutekedza. Saka hamufanira kuunza mbatya kuti kuno endesai mbatya kuHarare kuna Ashley. Icho chifungo chinoisa mbatya kuHarare kuna Ashley kusina Audrey wacho. Anoziva midziyo yake ndiani? Ndi Audrey. Saka dzokai nezvinhu zvenyu. Tirimo musango mukati muchango ndo makaitwa danho racho narese. Takaona savanhu vakuda vanga vari vana vechidiki pamwe ingada vakangocheta vachienda but tatiri vanhu vakuru vese vapasina kana mwana mudiki ati kungocheta akuite sei akuiti ngatidzokei tindonzwa kuti zvichaitwa sei. Takadzoka nemidziyo iyoyo tikadzoka nayo kumba. Tadzoka nayo kumba takaenda kucivil court tida kunzwa advance kuti kana zvakamira so zvinoitwa sei. Saka vekucivil court vakatudza kuti isisi tine mutemo unosunga munhu ari kuramba nezvinhu zvemunhu. Hatina mutemo unosunga munhu ari kuramba zvinhu zvake. So imimi zvamunofanirwa muchiita takurai zvinhu izvozvo futi tsvagai futi mari. Mondosvika nekwasabu kunzvimbo iyoyo masvika kwasabu vachakupai mupurisa vake panzvimbo iyoyo mondosvika nemidziyo yepamba ipapo nyangwe dai vakaramba imimi ngosiyai iyo kana vakazotakura kudzoka nazvo inenge yakutangirwa ipapo. Saka ipapo tatsvaga mari iyo kuti ndonokuhaya mota yebhosi mukomana wacho haasi pabasa mari iri kushanda ndiyangu baba chawasi basa. Saka ndati ndaona kana mari yekuti gona kutsvaga mota yekuti dzokerowo ndobva ndafonerwa hanzi tiri vekucivil chini malawyers like ndiwe gandanzara civil Charlotte ndikati chokwadi zvanzosungwa nenyaya yekuti Audrey akupa mhosva yekuti wakaramba nezvitupa zvake certificate rake nebirth certificate rake netsamba yake yeform 4. Ndikati wakuru inini ndinoramba nezvinhu zvandinomboga ndakambozvipiwa mukati memuoko kandakazvibata. Saka handina kuramba nezviro izvozvo. Audrey birth certificate akafanira akatora chitupa akatiudza kuti akarasa chitupa kuSouth Africa haana chitupa. Certificate ye-O level kumba iripo takatoenda nayo tikadzoswa zvarambwa. Hakuna kutora 2 days chikoti chepamambo chasvika masungwa. Saka nhasi tiri pano Changamire ndiyo nyaya dzacho asi ndiri kuramba nyaya yekuti ndakadzinga Audrey kuziva kuti kana kati kuti get away money ndisiyo ndisandipe stress usandipe BP ndichine tuwana toda kuchengetwa nani nena asati ndoda kufa beni be stress ndomo mwana akataura uya ndomutanzania right iyo adare mainzwa I think nyaya iripo iyo nde kunetsekana kwainazvo izvo zvekudzora zvinhu wakasununguka kuenda undotora zvinhu zvako havasi kuramba nezvinhu zvako handiti enda undotora zvinhu zvako
wanga watokuitira nyore kuti wakunzire kudhuze asi yezvino zvidare rinotaura kuti enda unotora zvinhu zvako zvese wosvika worongedza zvinhu zvako wotora zvinhu zvako sevanhu makarambana nemurume wako handidi asati hamuna kurambana nemurume wako munodanana ndingangoti nemurume wangu taidanana asi pane zvikonzero zvandakaonawo ndezvekuti inini ndakatizira kumukomana wangu muna December imomo 2021 tikagara akazozivisa vabereki vake ndiri ndani nditoti neiwe usiri kutaura akati inini ndine makore 3 ndisingatsiki kwachitsva kuna mama handidi nekuti ndikaenda kana pachechi ndinonzwanzi mama vanokushandisa vano chinhu chavanokushandisa nacho kushaya basa kwandiri kuita ndakatoenda kuuniversity but ndinotozvitadza inini nekuti hanzi vanondishandisira mvura dzezvitunha plus pane chinhu chinodonha pamusoro pemarata chinoti ngo ndakangokura ndichingochinzwa vanonzi vanondisenzesa nacho certificate rangu wanga wakari holder ndikati baba vakambovaudza here iwe zvauri kuti mai chete zvikanzi ini baba handina kuvaudza nekuti handichafile comfortable ndakamboda kuenda kuti ndinogara nemadzikoma angu vana vababa namai mukuru saka inini ndakaenda asi mai vaisada ndakakuenda nenharo vakaita magic ndikazosvika pakutadza kugarisana zvakanaka namai guru nemadzikoma angu ndikadzoka nekuda kwavo havatodi kuti ndiite chinhu saka ini handisi kuda kuti vakasike vazviziva munhu akatozotanga kutaurira akatozoti ndataurira baba zveshuwa baba mari vakatumira avatumira mari ina atozondiratidza message kuti baba wangu vanitumira $40 isinini ndirumirira pay yangu paino yandozoendesa iyi ndaishandisa ndikatogumba kuti ko wazviitirei ndikangonyarara nazvo kusvikawo zveshuwa kushanda taisashanda indaitwa zvekutengesa yaingotoma part time kusvika inini baba ndo vakafona muroora zvinhu zvazvakaoma isusu takatenga claim mugodhi wegoridhe kwamaparura kunonzi kudewa uyai imi mambosara pachikoro pana mai murumbe wenyu toenda naye zveshuwa takarongedza zvinhu tikaenda kumusha tasvika kumusha takasangana navanyangani muno marisapi vane rondo rwavo mai tikasvika variko ini mai vakanditambira zvakanaka muroora mapotoro ngedzapa nezvimwe tongoshandisa tese tiri vakadzi vakanyangana zvakanaka zveshuwa zvinhu taishandisa takagara zvakanaka mukugara umo vakazoita musi wakanditi iwe Audrey nemhaka iyi usingatsvairi mumba mangu ndati mai ininiwo kwandakakurira varoora vari vakadzi vehanzvadzi varoora vatambiri mumba munorara vabereki vakati ini ndinda kupa permission ita zvawada utori muteme kumba kwenyisa pano zveshuwa ndaitotsvaira dzimara nemuwasheni zvese ndichingoita ndo magariro atanga takaita asi mukufamba kwenguva ndakazonotisa kuti kugara kwedu kwanga kusina kuwirirana wanga vakuita kuti baba kana vari kuna mai mukuru kumusha kwamutare vanobva vati nemurume wangu kusvika na 3 am pakubva na8 paanobva kuzvimaricho zvake nokuti vanobva vagara ndakambotanga ndichanzwisa kuti no inhawe kuti wakamboita 3 years mai nemukororo vasingaonani kusvika ndakazodzimbikana nazvo kuti but why zvinhu izvi chingoitika chete kana baba vachinge vasipo inini kuti nditotiwo ndine murume wangu mumba notukaswa kuuya na8 paanenge wayopindawo mumba mandiri kunge baba varipo saka kaunikako kakaramba kachingondibata kusvika ndakamubvunza ko nhai murume wangu chii akati inini hakusitoriwo kuda kwangu ndenditoudzwa kunzi wakashayei asi mukadzi unochidii chirema ichochi kuuniversity kwandakakuendesa mwanangu wakashayei uyu mukadzi wako akamboibva pamiri muna Mei takatofamba kutonyara redu takafamba tikaudzwa kunzi ane chikwambo chababa vake ndo chakadya nhekirikini mwana next thing asara ndiwo uri kuzodzvinywa nezvirapa siyana nazvo ndikati saka iwo uri kufunga akati Audrey ina hana chekuita asi ndinongokudza ndiri kupa iwe blame ndaimbokudza ukati unoda kubatana nevabereki vangu unoda tiite chinhwana saka iproblem yako ndiwo wakakonzeresa nekuti ini ndaitotaura zvandiri kuziva ndikati hazvina mhoso ini shungu dzangu ndaida kuti iwe nevabereki vako neni tiite mhuri imwe chete tironge chinhu chimwe chete iwe kana uchiti une dambudziko woudza baba zvinogadziriswa nokuti varoi vanogona kupfeka fesi yamai wototanga wenga mubereki wako ndozvandaitomutaurira saka ipapo takagara kwatizoti ndakazoona kuti ndane pamuri zveshuwa handidi kunyepa kana mangu mumba mandorara macho ndasasakwanise musoro waindirwadza chikafu handigone kudya kumwesa toothbrush mukano ndaitotanga kurutsa chandairarama nacho maputi aainditengera saka zvakazoitika musi waida kuenda kusangana zveshuwa ndakatoswera ndakarara ndichinzwa musana nekuchekwa pasi pegufu vachibva vatonditi muroora takumboenda kwamai guru vakomasi wamai takuenda kwamai guru azvakanaka ndasara ndakarara pavakadzoka kwangu atoti svibei ndakangorara kudaroko saka inda ndatonotisa kuti ndiri kubleed ndine nhumba yangu but ndiri kubuditsa ropa
ndandati maswera sei baba vakandaira uchibvaenda kubedroom kwabva vanopinda mumbamo mai maswera sei avana kundidaira vandanyarara vandaenda kuda kutraya kutsapsa moto musana uri kundirwadza kupota mama ndine pamwiri asi ndiri kuona ndiri kubleeda ndakutya futi kuti ichabva futi zvandakamboita wakati nemangwana ndine rwendo ndoda kufamba ikako chikafu nekuti ndakusiya wakarara zveshuwa ndakanyarara basa auya vandangoramba nchingotraya ndirimo svikira murume wangu akazouya auya akaita take over kubika murume wangu ndobva abika vatonditi ona zvauri kudedera kone mheke uchiti unongona mai panapa ini ndiri kumaricho hautauriri munhu waina ndikati ndavaudza wakati vanamudza zvikanzi pinda mumborara ubva ita take over abika ini ndingorimba handizivi kuti akasevha chikafu ndiani ndobva ndatorara saka ndakarara kudaro akazouya vatonditi odri mukanzi uya kuno ndikati kucheka time vanona 1 o'clock konai inga ndaswera pano vadi kundimutsa inga ndikuza ndikuzvirwarira mukundimutsa nguva ino zvadi zvikanzi ndozvovataura uye zveshuwa ndakaenda vanona kugara pasofa muroora ndisu takudaidza ndimai muroora ndisu takudaidza iwe waswera wakarara vanyangani vakati muroora kana kuri kurwara bonde harireri munhu bonde chairo kuti zvinzi munhu unozopona achigara akarara azvibudi ndikati akwete baba ndine pamwiri asi ndandati undirerusire mutauro kuna mai vakati akabva wapenga wakati havana kutombotaura ndikati kana kumhoresei kwandaita muda kudera zvakashaya basi zvikanzi susu nyaya yatakudaidzira ndeyekuti mangwana todoenda kumusangano nekurara kwako nekugara kwako kwawaswera wakaita wakarara pana usari nekuti hatizivi zvinofamba setinopedza wiki tiriko saka pana usari iwewe mai vako vanofonera makuseni wachiti wawafonera uchiti une nhumbu asi uri kuti irida kubva mai vako wabva wati vatsvaga munhu wekwamugodhi kuti akunamatire pafoni saka zvepafoni hazviiti chavapa effort yekutaura izvozvo nyaya kuti vari kuziva zviri pauri iwo zvinoita zvekuti une nhumbu uri kutonyepa iwe haubereki iwewe takafamba usafungoti kunyarira tiri vana vadiki takafamba tikanzwa kuti iwewe une zviri pauri uri mukadzi wewaridzi iwewe utori neshaisano mhepo chikwambo chababa wako uri kutonyepa kusada basa uri nyopi kana humuki unongochingoti ndikati nai mai inga ndaitraya zveshuwa pamusoro handigoni kutakura inga ndaitakura nebhara wakadai papasina bhara waidodi ndikati asi ndiri kuita wani zvese nemumba menyu chaimo ndinoplana hapana chandairamba zvese ndaitra handisi kukwanisa ndikurwadziwa vakati itoenda mangwana unotobva pano ini ndopa ndakati kwete nechikonzero chekuti inini handigoni kuenda mumba kwedu nenhumba imimi kana mama wangu vakufonerai zvazvakadi kuti imimi mai vemurume wangu namai wangu mochienda pamunhu atsvagwa namai pacho ndonorapwawo muripo mai vangu vachinzwawo nezvechikwambo chacho chamuri kutaura ndobatsirwa pano kuti ndirambe ndichiita peni kuramba ndichingoita miscarriage ndopa vakabva vati murume wangu ndopakabva aiti gachikire nyaya yakati zvamataura ndizvozvo whether she likes or not pana hagari ngaatoende nekuti nini handizvikwanisi ndosvika pakutotyawo kuti chikazotadza kubvisa mwana chichazodzinya inini huro ini ndofira izvozvo ndofira muwakadzi ini handitori ini ndopa ndakati inini kana nhumbu ichiuraya ndofira hangu pano zveshuwa baba wakabva watosumuka watanga kutobvisa tumushonga netutambo totova turi mudhuze saka nekuda kuti wakaramba achiti enta mai wako anoziva mashoko yakandibata ndakabuda zveshuwa shungu dzakandibata ndikachema ndiri panze gadhi akauya anochengeta mumaklasi hana zvaakataura murume wangu akazoteera ateera akanogwina rinozi mumbariro reshamhu inini pandakaona kuti shamhu iyi hairove munhu yenyoka ndakatoramba ndakamirangu akairovera pasi katatu hana kundirova vandaramba ndakamira ndichingochema akazondizvuzvurudza dai ndaitova nawo masika pagumba akandizvuzvurudza tikapinda mumba ikuda kuzviita murume achindirovera kuzvimadivhaidha zvamai zviri kumba vangoramba wakagara kusvika takagara zveshuwa yakatanga kuita noise uda kurambira pano uda kufira pano wana mushonga yakutobviswa chichi no vapinda wana mai vachitoendawo bedroom kwavo vapinda mumba matairara vatora blanket vakurara pasofa ndikati ini panorara murume wangu ndopanodi ndopatotora tingotsvikinyidzana pasofa ipapo zvazoona kuti hazviiti sum kurumu kunorara vasikana iniwo mashure vaona kuti hapasi kukwana futi vatadzokera mumba medu ndomatakazorara imomo pasina ari kutaura nemunhu takangonyarara saka zvadarozvo makuseni ndakamuka ndikaona dhoo rakakiwa ndichidzoka dhoo rakatokiwa vandadzoka vandarara pane murume wangu vandazoona dhoo ravhurwa vandabuda ndikaona mai mangwanani mai zveshuwa wakadaira tarara vandakwidzawo matoilets saka iwo kudzoka kwangu havana kundiona ndakasvikodzokera futi pane murume wangu bva wadaidzira vari mumba mavo nguva nemunhu akabuda here ini ndine rwendo da kuenda musangano pana asariba zvari kutaura ake zvika izvika ndezvake ini pamba pana panoti inini ini ndopa ndakamuzerezera ndikati vandamuzerezera ndikati heya saka mamuri kuti mai wangu akafona izvo kuda kuti ndibve mone inini handibvi pamurume wangu nekuti ndine rumi pana handibvi
iwo manje nekuti pawakazotaura izvi haana kuzodaira nokuti ndiri pasaidi pake. Vangouya vavhura door mumba matata takara hawana unoka mai vangovhura door vabata door saka iye nekuvaona ndiziva kuti manyawere abhandibata pana paagondirova shokandi aina kumeso kakandirova bvandirova ndati saka iwo rundiroere chii mai bvangoti gegegege vakabata door havana kubata havana kudii vanyangani vakatozomuka takutotauzana takudhainiwa vakutobvunza chinyi vana ini nditochema ndikati mini mama mataura mashoka ene kuti hamuna kundiona muri kuzviona here kuti zvamuri kutaura izvi murume wangu abva atotanga kundirova murume wangu ndakagara naye gore kwararo izvo zviri atogore asati ambondirova but mimi masvika pakupinda mumba muchifunga kuti handimo musina kunoka makasimbomupinda futi makaberekawo zvamuri kundiita munowo venyu vana vasikana muchazozvionawo kuti misodzi yangu iri kudonha pamba panapa nemunogona kuzoichemawo nechikonzero chekuti ari venyu mwana musikana ari kudai munonzwa sei zveshuwa ndakabva ndabuda bvandaenda kwambuya wangu ndakasvika kwambuya wangu atori zvekumakusena pandataura nyaya yangu mbuya wakati ngatigare takagara avo masikati sekuru nomeni ndo vakandifonera muzukuru murume ukasvika kuno achiti marovana inyaya yekuti wanga usati wasvika kumba dai wauya kuno ndikati sekuru kumba kuenda ndisati ndambokuratidzwa zvikanzi alright tiri kuronga kuti udzoke nyaya inotongwa inini kana mukatadzirana zvekuti mupote muchirowana ina hangu handidi kuti vanhu murowane chinhu chinonzi kurowana chakatoshata ngati alright vandaudza mbuya nasekuru mbuya nasekuru akati alright ngatimire timiriro rongwawo day 2 hamana katera day 3 sekuru nambuya bvati ngati drive yende takaenda tikasvika tikagara pasi zveshuwa murume wangu akanga kuti mbuya maita madzoka nemunhu asi ni mukadzi anchadi kusvika mbuya wangu akati ayo inini handisiri ni baba waOdri haudzi inini zvekumuramba plus aungoti kutanga nekutanga watadzirwa kutoti kwanzi ende ndiwari wamunhu hauteri wakutoti kwanzi haudi inini handizvo zvandafambira nyaya yabva yagadziriswa ini mai wakati ndikumbire regerero kuti wazotaurire kuti ndindakonzeresa kuti murume wako akurowe saka zveshuwa ndakakumbira vese ndikavakumbira asori mukutaudzana munobuda mashoko akasiyana siyana zveshuwa ndakakusabmita right tagara ava manheru murume wangu aidzoka kubva kumazvimari choka akabva auya akati Audrey mukadzi wangu sorry nezvandanga ndichitaura kuti handichakudi ini ndakatosara ndichitopuwa pressure kuti mukadzi wako ngaabve pano ndiri kupa 3 days kana uchimuda kuti mubva manotsvaga kugara nechikafu asi ziva kuti nini nesisiri mai wako ndakatosara pano ndikatomanikidzwa kuendeswa kwambuya nengumasha kwandakanoshoperwa ndikapiwa zvandakapiwa ndikati zvii akati vanazvo iwo mai ndo vanazvo vakatonitaurira kuti kana akadzoka chero zvikanyadi usasangana naye kusvika ini ndakutaurira nokuti utange wapedza kushandisa zvinhu zvirapa saka inini Audrey zvanga zvakundiomera ndiregererewo ndinotenda mbuya wadini watigadzirisa zvinhu zvangu zviya zvangambonditi murore isapa ndakaona zvaiswa mune kamukarumu so zvasungwa zvatounganidzwa midziyo iyi ndosaka uri kuona zvinhu zvako zvanga zvaiswa zvazvatonziwa nambuya wake wakauya watakura nayo bvaenda nokuti pana hapana nzvimbo yake nimwe handimudi pano pakasi mukadzi babhirosiyana nokuti uchani padambudziko mangwana ndikati aho zveshuwa nemurume wangu takagara takutowirirana ichona zvinhu zvachinja asi mai sometimes kuti mangwana ani pamwe pacho vanobvodairira muhuro pamwe pacho havadairi zvanga zvakungodaro pandangonyararawo kusvikira musi wa22 December mai vakauya kuno kwaRusape vakaswera kunoku vachitowa madhira awo handizive ini ndikasara kumba nasanyangana nevanasikana vana tete vadiki vanyangana vachitema huni kuchibhorani isu ichitakura vakazi nditi murora kana murwadzi waregerai zveshuwa ndakabva ndatorega kutakura matanda aya vachagara ava manheru ini ndichibva ndati ndakutobika mukitchen natete vadiki tete Julie ndopa ndakaona murumu matairara ndaisiya ndakasunga curtain kudai ndopa ndakaona tete varimo tete vadiki vamwe vanonzi Johanna vandatoti tete ndiri kuuya vandafamba ndikavasiya vari mudining vese nemurume wangu vandafamba vandapinda vandaona tete vari mumba vatori kukwataisa musoro nemurume ndikati kuti tete muri kuitei vari kugadzira papilo kudai ndikati tete muri kuitei kwemi muri kugadzisa chii vandatosimudza pilo vandaona pane tunhu twakatokarolewa so tokaitwa tumabhora but twaiyo twegreen turi 2 kamwe kunotsamira murume wangu kwandotsamirawo ini ndobva ndatomubvunza ndikati tete kwa ichi chii tete ndakutoradza kuti tsamwe tete chii chamuri kuita ndopakati makoti ini ndatuma namama but I know it's okay ndabva ndatosimaira obva atobuda vandatora tunhu tuya vandatoisa patable pakazouya murume wangu vandamuti ndo zvandaona tete ndo zvauta akangotura befu bva abuda kunze bva aenda ini ndakazongoturira so mukorido mumba mimi vandagara vandanyarara vana tete vaenda kuchikoro mai ndopo vari kutaura pakazouya musikana aneso akauya mablankets aive angu nemurume wangu nemetress yangu zvinhu ndezvaidu nemurume wangu zvataishandisa kuHarare zvatakapiwa makorokoto patakaenda kugara nemurume wangu takazvigirwa
Saka zvinhu izvi musikana uyu akatonge akarara pamubhedha unorara vana tete mablankets mai wane mablankets akawanda ende angasina kutombofuga mablankets iwayo kana mattress iyo akatorara pamubhedha indakangonotora blanket 1 ritete nditora kunze kurupisa kana chinge tifuge 1 ritete nemurume wangu magumbezi edu aimuvamo 3 indakangonotora 1 vandasiya rimwe mamwe ese 2 vadaisa pamubhedha tagara musi wa 23 ndobva ndaibva ndanonyoresa nhumbu yangu kwaTandu kuclinic ndodzoka mwana uyu amunda zvisho ndakatobvunza ko mai nani yesu vaende pe zvanzi vamboenda kumba ndimai yavo vandasonyarara 24 mangwana zvekumasikati ndakatozotsvaira murume wangu ndakati muti ndibikiro obva abika ndatorelaxa inini ndopandona akuuya unoda counseling ende dzaita mbiri iyo nesamoni raiswa imwe yapinda nhoroondo iri kutsanangurwa kuti ine samoni rayo ine samoni rayo futi saka i2 wapinda munyaya yesamoni risati rauya okay saka tiri kuona kuti nhau iyi vanhu vapanoda counseling vamwene nayo nemuroora ndinobvunza kuti murume wacho aripo here mukati murume hanzi haana kuuya hanzi ashaya mari nababa wacho murume haana kuuya baba wacho ndo vari pano murume wacho avharidzirwa kuti asauye navana zvakanaka kuti mambo kana muchitaura pamberi pamambo mambo vanokupai nzeve dzavo dzese kuti mutaure netumwe vanenge vachiitira kuti dzimwe nguva vanononga tumwe mukutaura kwenyu asi nyaya kwamava kuenda sezvataurwa nemupurisa tichaipinda nyaya iri panapa ndeyepfuma right ngatipedzei nyaya yepfuma hanzi vanoda matyorwa ngatipei mutongo wemachorwa dare tende pane imwe yacho yobva yangouya imwe yacho ipinde nyaya yemachorwa changamiri iri kuona hangu kuti panodiwa mombe 2 yamai yababa nemachorwa saka dzanhatu ndobva dzaita 3 nembudzi 3 dzemasungiro ngokuti pane mwana mati ngokuti pane mwana nekuti pane mwana neimwe nhumbi yakabva padaro zvekuzodanana nekudzokerana izvi nenge zvakubva pamberi apo asi hawauda pfuma tikapedza wakabvuma hawawobvisa pfuma wopawo nedhete nekunyora dhete racho kuti wanawapa musi wakati zvapera iyi yekurambana ine kudanana kwemurume wacho haana kuuya inenge yaimwouyi timbopedza yepfuma iyi right mazvinzwa dare kuti panosungirwa kuti mundope matyorwa nekuti tiri kuona kuti uyu mudzimai wenyu wamagara naye tandiri kufunga kuti muchataura pakupesana kuno tiri kuoda kuti imi washonga munotaurisa naiye muroora anotaurisa but kutaurisa kwake ndiri kuona kuti yanga iri nhumbu yakanga iri kuita kuti adaro yaiita kuti anga achidi achimirizika munozviziva makamboita nhumbu dzakawanda munozviziva kuti nhumbu inoita kuti munhu amirizike wano even imwe inoitisa unyope imwe inotobva yatadzisa kana munhu kufamba nhumbu dzinouya nemutowo wakasiyana saka munofanira kuti mubvise mombe 3 nembudzi 3 dzataurwa nedare madamages kamazobvisa henyu madamages roora kazhinji munozotaurirana muchinzwanana kuti muzopinde muroora nhasi totaura kuti madamage ndeanosungirwa pachiungwe chedu kuti mubhadhare mombe 3 yeumai yababa uye nemadamages amakaita kwaari ndo zvinosungirwa kuti mwana uyu muzukuru wenyu uyu kana achizokura azonzi aiwa hapana kubviswa mombe yamai hapana kubviswa mombe ubaba ende so forth saka munozvibvisa rini taona kuti matauriro amuri kuita ese ndimwa muri kutochengeta mwana ende achiri mwana nekuti munoziva kuti mwana
saka muri kuramba muri kuchengeta even kana kupa zvese ndimi mataura kuti muri kuita nekuti munoziva kuti mwana wenyu naizvozvo uyu muroora wenyu saka munozvibvisa rini takumbobvunza baba wemusha tiri kutoona kuti ndimi washonga tiri kutoona kuti ndimi vataura washoka kuti ndini ndiri kuchengeta muri mati ndini ndiri kuchengeta muri uchitaura sanganisa nababa kuti ndimi muri kuwachengeta matotaura kuti ndini ndiri kuchengeta muri ndini saka iyo baba mombe nhatu nembudzi nhatu munozvibvisa rini inini handikwanisi kukomita ndizototi kana ndazwa dare mwana wenyu ndimi muri kutochengeta zvese muri kutoa ndimi muri kuitira saka imimi ndimi mukuru muchazonge muchiona kuti musha wenyu magadzirisa tiri kuya tichitora kwamuri muzvizive izvozvo inini handikwanisi kurambidza dare kana matimuku yakuzotaura kwandiri kana kudini asi kuti ndikomite date right dare rinokupai don't worry tokupai date washonga munozvibvisa rini tokupa here dare date isusu kana ndichi ini handingazi kunarika ringave kuti date raiswa handitika matyorwa akatyora munhu aripo handini basi mwana wenyu muri kusapota dare nanhasi muri kutochengeta mataura mega mudare anotongwa nemhosva dzake dzaakaita ini kanazobatsira hangu inenge kwakomba kwedu kwene padare taura dini pamusoro chandamika maya wakwanisa kuuya kumirira mwana wavo zvichireva kuti nanhasi vanokwanisa futi kumirira pakubhadhara zvinhu izvozvo ndizvozvo sorry changamira handina kuya kuzomirira mwana wangu ndamirira zita rangu rakanzi Shaileti Gandanzara naJohn Michael Nyangani naJohn Nyangani wana watatu saka ndina kumirira mwana indaya zita rangu randaidzirwe ndibva ndakupindura ini makadaro muri baba namai imimi ndimasiya mwana weikumba imimi ndimadinyatsoti usaende tinondopedza isusu takangwara steri kudhendi wayo teerera zvandiri kutaura imimi ndimi mataura kuti mwana wangu anga asingashandi ndimi daiva mutumira mari yekuchikafu kuHarare imimi kusapota munhu ari kutaundi nazviro ndiri muchikumusapota ndatiteererai sandipindureva muri kuzvinzwa here kusapota kwamava muri kuita kuya hausati kwapera iye zvino izvi tikakupai date mukarega kubvisa zvinhu izvozvo tiri kuuya mumba menyu kana marata pamba penyu paine marata kana masoro tinoya tichitora pane zvinhu zvatakutaurira izvozvo izvo ng'ombe nhatu mbudzi nhatu mukarega kuzvibvisa maramba kutaura date ramuda imimi taakukupai date isusu tozouya kuzotora pamba penyu nekuti maitochengeta mwana wenyu mune mari stake yekuti kutumira mari yekudya taundi mwana imimi kuti haya motikari yekutakura mbatya dzemuroora kuda kumuendesera kumusha kwake you've got a lot of money asi akubvisa mari yekuroora hamudi asi nhai Shaileti kumbobvunzawo muri vatatu mwana wenyu murume wenyu nemi panyaya yemukadzi wemwana wenyu ataura kuti handina mari yekuti ndinoteerera nyaya yemukadzi wangu imimi nemurume wenyu munayo mari mukati tinoenda kuno isusu tinoenda ngekuti maisara ari papa madini kuti yangu inini mari chiendaiwo kunyaya yako undoteerera nyaya hatisi pamwe changamire mwana kwaari nekwatiri kugara izabva patandi mwana ari mumasango ari mumasango inini ndakapachikuru ende ndofunga munyori mabharani wakafonerana tingarambe hedu tichinetsana right 3 months kubva kutanga kwaJune July August munobvisa mombe nembudzi 1 30 August by 30 August mombe nembudzi 1
totora futi dzimwe 3 months, September, October, November, atitarisi December. I'm sorry, sorry. Mati August win. July, June, August. July, August 30. Munobvisa mombe nembudzi 1. Tokupai 3 months zimwe. Toti September, October, November chiwanu chedu hatirori. Tokupai December. Saka maane advantage ye 4 months apa. Mubvisa mombe 1 nembudzi 1. Unonga mwezi upi? December. January, February, March mubvisa mombe 1 nembudzi 1. Makosi enye dare tibva tasplita zvakare. Imari makosti edu edare asvika $220. Taurai kuti asvika pa 200 sei. Inini ndinogara kuHarare. So ndatoya nemotikari ndinobhadhara matoketsi. So ndoisa fuel ye $20. Then ndoisa fuel ye $40 plus $10 yangu yematoketsi. Tinoshandisa public transport kana tichiita makosti. Nekuti munhu angazomburuke nendege oti ndamburuka nendege saka ndoda mari yangu yendege. Saka hurumende inotaura kuti normally kana tichichaja tinochaja mapublic transport kuti imari $5 kuuya $5 kudzoka. Pakanaka changa $10. Chatoita kuti tuye nemota kwako kuti nguva yatakanyorerwa pasamanisa. Ndazoona kuti public transport yaisa kwanisa but ndina hangu dambudziko nazvo. Ndinongoshanda naizvozvo. Koita masamons esari mairi atakamabhadhara 60. Iyo tombotanga saka ine 60. Koita transport yekuuya nemasamons nekudzoka, which is another 10. Kuita tane 28 transport makauya masamoni mazoya kukoti, which is muri 200. Kukoti tauya inini nemwana. Ndine vamwe vatatu vandavira. Watatu taandisingawati tinoda iyoyo nemwana muri 2. Mai vanga varipo. Wauya kuzonzwawo nyaya. Ati watambiriba nekuti iwewe ndiwe baba wauya nemwana. Pakanaka chana. Right. Saka toti 40 yapa $90. Right. Saka first 3 months unobvisa mombe mbudzi $30. Second year yacho mombe mbudzi $30. Third yacho mombe mbudzi $30. Mazvinzwa musakabvisa mombe mbudzi $30 yekutanga dare rinenge raakusungirwa kuti raakuuya kuzondotora zvinhu. Pamba paaigara ndepapi? Waigara kupi? Kwachitsva. Dare rinenge raakuuya kuzotora zvinhu kwachitsva. Zviro zvinotorwa zviro zviri muzita ramai kana zviri muzita tinongosvika pamba nekuti imimi mushandi ndewenyu. Ngewangu saka ndoda kunyatsa kuti saka tosvika pamba penyu imimi totora zviro zvine zviripo pamba penyu imimi pamusha penyu. Hatizozivi kuti pamusha penyu hameno kana muchiti pamusha penyu ndepani imimi. Inini handigari kumusha wedu kupenhalonga. Kwenyu even kupenhalonga ndo kwatinouya ikoko. Ndo kwakatonaka. Munoti director kumusha kwavo kupenhalonga manzwa. Vamuzvari ndo kwatinoenda kunoenda wakomana kundoita basa ikoko. Ibovhunza hangu zvana. Makarambana here namai vamuzvari? Harobvunza imimi. Kurambana. Ubvunza baba wewana. Matini mimi handigariba ndinogara kupenhalonga. Makarambana here namuzvari? Ndazwa sekuti musha wenyu uri vari pachikoro iso yakumusha kwenyu. Mama ndandira kutanga sorry. Mama muri kutaura nyaya iyi. Okay, tingarambe ticheka. Tingapedze nguva pasina iyo. Right, yakumusha kwenyu. Alright. Kwete pamuzvari pabasa. Asi kumusha kwenyu imimi. Zviro zvisakaitwa saka imotoona kuti matodi maona. Handi mune mombe kumusha kwenyu? Handina mombe. Munechi? Muri
mutaundi. Mutaundi tichikukuza zviro zvese zvinenge zviripo pamba ipapo. Okay. Tondoisa kuauction. Alright. Ko ndinobvumirwa here kuti kana ndisina kugutsikana nekubhadhara, ini ndaifungidzira kuti munhu anobhadhara munhu akazviparira mhosva yake, haasi baba wemunhu. Nekuti hakuna rora ndere musha, harisi remwana, ndere mhuri, rinosuperviswa nemi baba. Alright. Okay. Right. Ngatipinze imwe yacho.